Eh, anhu makadiko mambo. Ngilohlonipho kakhulu kuwe mntanami. Niki mumfana weindera ari kupi? Ngilohlonipho kakhulu umfana wami kakho. Hakho mumfana waurikubika kuti hakho. Yena lo engithi uzangilandelela. Ingari anobatsira kutaura. Ubephumile. Eh, Ube ekhwekhwe. Anzi akaenda kukwekwe. Eyekhwekhwe kodwa umele abuye. Ngimbhalele bengimfonela izolo ukuthi kaphenduke masinya. Eh. Ndichidaro ndiri mundevere zvandiri mundevere zvinhu zvandinazvo izvi zvinhu zvana baba vangu vanga vari mundevere saka shona ndinoiziva chaizvo but ndinochida kuti ndikudze zvavakasiya vanyoresa ivo mubhuku kuti isu tiri mafem from South Africa. Lucky enough baba vasvika munomu takasvika tiri mapioneers kusedu ukoko ndokwakafira sekuru angu but teteguru vedu vari vari kuOrange Free State kuSouth Africa tivazivi kana guva rasekuru hatirizivi. Baba vasvika panapa vakasvika vakagara vachigarawo zvavari semunhu panonzi paDlamini imo muno mumaarea ndipazivi paDlamini kune muGramti iriko taipfuura tichienda kugombe kuhama dzedu uko kwaDlamini ndokwakasvikira baba vakanetswa namakudo ndokwavakaenda kwana Hoyo uko Vaenda kwaVaHoyo anga ari mutungamiriri wavo ndiGwevo. Ndiye akavapa bhuku pamusoro pokuti baba vaiziva pfuti. Saka vanhu vakare baba vaivhinira baba pfuti. Kuzoti baba vachisevenza vari kuHarare, VaGwevo vakazoonekwa kuti kwaMutimukuru uku kwaDlamini hakusisina sabhuku. Sabhuku anga ari Sizi kunoku. Ndo Sizi uyu ndiye anga ari kuku. Saka kwakazoonekwa kunzi kwakuda kuri kuchiitwa pamwe sabhuku kwanga kusina, ndopakati VaGwevo baba vangu ngavachienda ikoko vanoita sabhuku mambo wangu. Ndokuziva kwangu, asi ndiri kuramba ndisanangura ndichienda mberi, sorry. Right, zvaderezvo baba vaenda kunoita sabhuku ikoko. Nyaya yenyu muchaidzwa pana. Nyaya vaudzei nyaya. Nyaya yenyu mai. Yamafambira yatakudaidzira mudaro samuro rakauya iri handiti takati tinoda kuti munyore ripoti mazira bhuku rekwenyu rekwaCheuto rakapa vanhu minda mikomo handiti ka saka taikumbira ripoti yacho kuti vakapiwa rini zvaifamba sei makapa muina anani zvataida kuti gore ripi tozvada kuti mutitsanangure pano padare ndozvamadedzerwa nedare. Ichokwadi vanhu vaMwari. Ndiri kutenda ndini Shelton wacho ndini ndakapa vanhu ndapa vanhu. Asi handina kupa ndisina kuzivisa. Ndakapa ndazivisa vanhu. Mumwe anozviziva kuti ndakapa ndazivisa vanhu ndakaona vamuzivi. Vanoziva kuti ndakakumbira chikumbiro ichocho kuti nzvimbo yangu iri kungotorwawo nevanhu. Vachingotora nzvimbo. Ndakuda kuti nero ndichidiwo pachiiswawo vamwe vanhu. Ndokubva ndabvumirwa. Ndabvumirwa yakazosvika manje nguva yekuti ndidi ndipiwe mabhuku. Munhu anga aripo wandakati anga aripo that time ndaanonzi William. Ndiye anga aripo William wacho iye. William William ndongoti William. Makapa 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 William maita sei? Maka Ndati William ndiye anga ari anga achizviziva kuti ndiri kupa munhu. Right, unfortunately ndomva ava vazofa. Va mambo chai azofa, mambo chai azofa. Ndokumva kwazosara kuchiita kondini. Asi vakange vafa. Takambogara chaizvo. Tagara. Tikazoti zvingaite sei ndokumva tazoningirira. Saka takagara tichichema baba. Tikazoti zvingaite sei ndokumva takuchema ndokumva zvanzi sezvo shoko rakange ragara rapinda baba vachiripo vachizviziva. Hapana chingamisi ndokumva taenda. Dambudziko randinaro mambo wangu nderekuti sorry ndinozviziva nomusoro kuti ndingataure but unfortunately ndezvekutoti inini ndakati inini ndaamunhu mukuru ndiri kugara ndichirwara. Ivo vanga vachipiwa minda ava ndopandakanga ndatsvaka munhu wandakange ndapa mabhuku nezvinyorwa zvese. Nepo nyange mukomana uyu akauya ane zvimwe zvainyora asi ndakanga ndatsvaka munhu pavanhu ivavo. Mai vamwe vakanga varipo, mai vechikuru, ndikati nyorai zvinhu zvenyu nezvinhu zvese zvamuri kuita munyora apo, kuitira kuti zvinozodiwa. Zvinhu zvacho zvakatsva, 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 asi handiti vanhu tiripo, ini ndinonyatso kutoziva. Pamusoro yamai, ini ndoda ngobvunzwa kwamuri, mati imimi usabhuku wenyu uri kwaMakumbe kana uri kwaGwewo? Hai. Usabhuku wenyu uri kwaMakumbe kana kuti uri kwaGwewo? Inzwai. Sabhuku wangu ka. Tangoti usabhuku wenyu uri kwaMakumbe kana kuti uri kwaGwewo? Uri kwaMakumbe. Uri kwaMakumbe. Garai henyu pasi amai zvakanaka. Garai henyu. Garai henyu. Garai henyu. Pamatanga matiudza nyaya yenyu amai, mati imi makapiwa usabhuku hwenyu naGwewo. Mataura izvozvo apa amai. Zvanini mando zvanikutaura kuti mirai mwana wangu tsanangure kana ndati ndakapiwa. Alright, ayo. No, ndazviwa. Ndazviwa. Mambo usabhuku wenyu ndewedu kuno kwaMakumbe ndizvo? Eh. Ehe, ndochokutanga. Chechipiri, land inopiwa sei nhai amai? Kana tichipa munhu land pamutemo wemuno muZimbabwe wehurumende tinoita sei? Chimbondiudzaiwo kuti imi makapa vanhu land ndizvo ka? Ehe, chimbotiudzai kuti pamutemo imimi muchipinda sasabhuku zvakanzii maererano nenyaya yekupa vanhu land? Tichipinda sasabhuku land inopuwa asi haipiwi mambo asingazivi. Plus hakuna munhu anogona zvese, tinongoramba tichingodzidza, unoto tichidzidzisa. Ndada kukuudzai zviri pamutemo amai. Imimi number 1 muri sabhuku wekwaMakumbe, ndo number 1. Number 2, sabhuku haana mvumo yekupa munhu land. Imimi zvamunoita kana muri mudunhu renyu muri sabhuku wedu, munofanira kunyora tsamba yerecommendation, ndizvo? Kuti a vanhu ava vari munzvimbo yangu, ndofunga kuti vanhu ava vanoita sei, vari kutsvaga pekugara. Manyora senyu imimi kuna sadunhu. Sadunhu wenyu ndiani? Sadunhu wenyu ndiani? Saka ndoda kubvunzawo, so pamaiita pamaipa vanhu pekugara, sadunhu makambomuudzawo here? Makamushumawo here? Sadunhu ndiye munhu watakaganurana naye. Makamusuma here? Mamusina kumusuma? Hamuna kumusuma ka, ndizvo? Handina kumusuma, asi ndopame ndokumbura kuti ipapo munditeerere, ndakukudzidzisai nokuti muri mwana wangu, ndizvo? Ehe, chokutanga tati imimi muri sabhuku, hamuna mvumo yekupa vanhu land according to mutemo yemuno munyika. Sabhuku anoita recommendation. Zvazvinoita ndezvokuti imimi mukaona hama dzenyu dzamufunga kuti dzinogona kubatsirika munzvimbo yenyu, imimi munotora hama dzenyu dziya moenda nadzo kuna sadunhu, ndizvo? Maenda nadzo ikoko moti ava vana vangu ava havana pekugara, asi ndafunga kuti mangu vanogona kuita sei kugara. Mabva ipapo sadunhu uyu ozobva ipapo nenyaya iyi ouya nayo kuno otizivisa. Atizivisa, isu totanga tatomboenda mudunhu renyu tombobvunza vanhu kuti apa panoda kuiswa vanhu apa sei pasina vanhu? Ndomubvunzo wekutanga, ndizvo ati? Sei pasina vanhu? Uyezve pamwe unogona utori land iyo inogona itori land yevamwe vanhu, minda yakasiyirwa vana sekuru nana mbuya vamwe vanhu. Saka totanga tazvibvunza izvozvo, ndizvo? Tazvibvunza kuno tonyora tsamba. Tanyora tsamba according to toenda kuDDC uko, ndizvo? Toenda kuDDC, toenda kucouncil. Kucouncil ndo vanopa vanhu chii? Minda. Zvamunoziva nezvekuti communal land, land yedu ino yese ndeyababa, munozviziva ndizvo? Ehe, saka imimwi makakanganisa. Sabhuku haabvumirwe kupa vanhu minda sadunhu asingazivi, mambo asingazivi, DDC isingazivi, council isingazivi. Maiona maibata mhosva yenyu pamakaema zvimo, maona pamakaresva? Aiwa. Pachikoro chakatooma izvi, asi zvinhu pandakangoresva ndakati sezvo vana mambo ndakandanovaudza iti ndisina kuzo vasina kuzombovhizita. Alright, amai, chinhu chandoda ngokuudza ichi. Kana imimi muchiti maenda kuna Sadunhu, masvika kuna Sadunhu pasina zvinonyorwa pasi naSadunhu, hamuna mvumo yekuita go ahead munopa munhu. Hazvibvumidzwe nemutemo. Zvamakatoita izvozvo amai, eh, isusu kwaMakumbe togona kutokubvisai nokuti makatyora mutemo, munozosvibisa zita redu. Sabhuku, kana inini chaiye ndiri mambo handibvumidzwe kupa munhu chi pekugara. Imimi makaita zvinhu zve saka imi mamuchiti William wacho makabva maita sei naye? Saka William uyu papa ine tsamba here yamambo? Pane tsamba here inoratidza kuti mambo wangu vaibvumirana nezvamataura kuti maida kupa vanhu? Tsamba dzakange dziripo dzakatonyorwa tsamba, ndo zvandiri kuti zvakatsvira mbama mai ivavo. Dzakatsva rini? Zvakatsva patsva izvozvo. Alright, vanhu ava ndinoda kubvunza, vanhu vakauya rini apa? Vanhu vakauya mu 222. 2022. Ndopa 222. 2022. Alright. Chimwe chandinoda kubvunza, hakuna munhu anouya munharaunda yenyu sabhuku asina tsamba yasabhuku. Ko tsamba yasabhuku makambozvibvunza here kuti tsamba yasabhuku ko vanhu kwavabva uyu makapiwa here tsamba dzacho? Makadzipiwa? Kwake kwakabva. Eh, kwavakabva Vanhu vanhu vacho ava. Vanhu vese. kwavakabva ava. Nokuti takaenda ikoko, taenda ikoko takaona kuti vanhu ava havana tsamba dzereferral dzekwavabva. Tsamba makapiwa here? Taiti tsamba vachanotora. Rini? Pamutemo wedu ndozvinobvumidzwa here nhai sabhuku izvozvo? Kuti munhu anongouya munharaunda yenyu, ko mukapinza, ko mukapinza mhondi munharaunda yenyu, ko mukapinza mhondi, ko mukapinza mbavha, ko mukapinza vanhu vanotora vakadzi vevanhu. Handisi kuramba mambo, ndiri kuramba mambo, ndiri kutoti izvozvi izvi muri kutondidzidzisa, muri kutondidzidzisa, ende kudzidza hakuperi mwanangu. Ini chiri kunondirwadza ipapo kuti mubhuku mangu imomomo handina, ndinongori kubva baba vachibva, hapana mumwe munhu, tinongori ivavo. Bhuku rangu harikuri, mabhuku ari kuuya masure ari kutokura, rangu bhuku rakangostagnant. Aiwa, izvozvo yaimwe nyaya. Isi tiri kutaura nyaya yekuti imimi makapa vanhu land zvisiri pamutemo. Ndizvo? Ehe, saka imimi mune muri kuona mhosva dzenyu dzakawanda kapa. Number 1, makaita makasi maka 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 makapfuura kuna Sadunhu, makapfuura kwatiri, hamuna kuudza vanhu veDDC, hamuna kuudza vanhu vecouncil. Hati muri kuona kuti nemhosva? Saka pamaitira vanhu ava zvinhu ava, maita sei? Chimbonatsotiudzai kuti mai vaikubhadharai mari chichaitika pakuvapa, maivapa sei? Vanhu vaienda kwamambo. Zvakaenda kwamambo zvakatonyorwa ndozvamutaura kuti vanhu kwamambo, isusu kwamambo hatizvizivi amai. Ndakukuudzai kuti isusu kwamambo zvamuri kutaura hatitesei, hatizvizivi. Saka chimutudzai kuti chii chaitika. Vaenda kwa vaenda kwa William. Vaenda kwa William ubva vaita sei? Tiudzei, natsotsanangurai. Vaenda kwa William vaibva vanobvisa mari ikoko. Vaibvisa mari 35. 35 pamunhu. Vangani vakabvisa? Handizivi kuti vakabvisa vangani zvokuti Hamuzivi kuti vangani vakabvisa munzvimbo yenyu. Inzwaika ndikutaura kuti Hamuzivi vakabvisa munzvimbo yenyu nhai amai. Munzvimbo yenyu hamuzoita vanhu vangani vakabvisa? 11. 11. Kwesusu mugomo patakaenda takawana vanopfuura 11 wani. Asi vandoziva. Aiwa ndiri kuvhunza, takawana vanopfuura 11. Saka ipapo chii chakazoitika? Vanhu vakazowanda sei? Tichiudzai, vakawanda sei vanhu? Ndikutoti 11 ndozvandikutaura ngokuti vanhu zvavakange vanyorwa naivo vachibvisa mari zvimwe izvi Bonakele ndiye akanga achifamba navo. Ndiani anonzi Bonakele? Bonakele mwana wangu mukomana wandiri kuti ndiye angadaro pano. Mwana wenyu? Mwana wehanzvadzi yangu. Saka mwana wenyu uyu ndomumwe futi panyaya iyi. Nokuti imimi makasiira mumwe munhu donzvo, ndizvo? Masiira mumwe munhu donzvo, akuita futi zvimwe zvinhu zvisiri pamutemo achikanganisa ushe hwekwaMakumbe. Ati muri kuona kuti matikanganisira pakawanda. Ati muri kuzviona amai? Nyaya amai, hamusati mamboudzwa here nevanhu veforest nyaya yekuti pamakaisa vanhu hapabvumidzwa? Hamuna kumbobvira mambozvinzwawo here? Hamuna kuzvinzwawo? Hamuna kuzvinzwawo here? Tichingotiudzaiwo chokwadi. Pamwe tinoti tikataura, munoziva amai ka? Kuti tibatsirane. Aiwa, musapikisa amai. Handisi kupikisa. Muri kuti Ndikutaura kuti zvese zvese zvinhu hapana chandinomboramba, asi kunenge kuri kusaziva. Kusaziva. Saka Hamuna kuudzwa here? Hamuna kuudzwa here nevanhu veforestry kuti pamaisa vanhu apa hapabvumidzwi? Vanhu veforestry vacho handinambovaona. Hamuna Asi kuvaona. ndakangonzwa kutoti ndozviri Saka kutaurwa. manzwa makabva maita sei? Tiudzei. Manzwa makabva maita sei? Vakanga vatovaka vanhu. Makanga vatovaka. Nyaya Vanhu vakavaka rini? yakatosvika Alright, kumapurisa. Vanhu vakavaka rini? Vanhu vakatovaka ipopo kubva Vanhu vakavaka pa rini apa nhai amai? Eh? Vanhu vakavaka rini? Vakabva 22 na 23. Aiwa. 23. 2023. Makaudzwa nyaya yeforestry rini? Kuti vanhu veforestry vakauya kare vanhu ava ka tichienda paye amai isusu. Vanhu ava vakavaka mushure gore rapfuura iri pamwe maybe tichangati Vakatanga kuvaka rini Mudzi- zvamuziva imimi? Vakatanga kuvaka rini? Mm. Vanhu vakatanga kuvaka rini? Handitombozivi. Hamuzivi. Makuti handizivi kana. Saka Taurai chokwadi. taurai chokwadi nokuti pana Ndinotaura chokwadi kuti aiwa. ndati 2022 na 2023. Ndopakauya vanhu. Asi vanhu vakatanga kuvaka rini? 2022 na 2023 vachingovaka. Vachingovaka. Eh. Oh, alright. Ndada kukudzai mutemo. Mutemo unoti handada kudzokeredza mutemo kekupedzisira. Ndizvo ati ndati imimi muri sub number 1 hamusi sabhuku wekwaGweu. Muri sabhuku waMakumbe. Ndizvo ka? Ehe, number 1. Number 2 kana makupa munhu land munoita inonzi recommendation kuti a uyu munhu akanaka ende munhu iyeye paanouya anouya netsamba inobva kuna sabhuku kwaari kubva. Toda kuiona tsamba iyoyo. Kana munhu asina tsamba amai hamubvumirwe nemutemo kuti mumubvumidze munyika yedu yekwaMakumbe. Mabva ikoko moenda kwaSadunhu, moenda kuna Sadunhu Garamwera kwacho, mobva netsamba mouya kuno. Mauya kuno toenda maofisi edu ehurumende kuna DDC. Tabva ikoko toenda kucouncil. Kucouncil ndivo vanozotizivisa kuti toita sei. Mazvihwa ndizvo? Saka makubvuma mhosva yenyu kapa amai? Mukubvuma mhosva yenyu ndizvo? Makakanganisa ndizvo? Ndakakanganisa. Ehe. Mwana anokanganiswa anorangwa namai ndizvo? Anorangwa ndizvo here? Anorangwa nababa. Anorangwa ka? Anorangwa ka? Ehe. Saka alright, chimwe nyaya hanzi pamauya imimi nhasi hamuna kubhadhara mari yedare. Sei? Chandaita dare inini ene chinzi ndakakurumidza kuwana tsamba. Dare ndakawana nechitatu ndobva ndatotsvanga kutsvaka mari. Vana vanga vatinditumira mari. Handigoni kuregera kubvisa mari yedare. Saka mari yacho unoya rini? Ndinotonoti kana vana vandipa mari ndinouya nayo mari. Dena mani nditi ndikurumidze kutsvaka vari padhuze kuti ndikufamba kukandinetse kusvika kuno. Havakandi pekokeshi. Havakandi here pafoni? Kana ida kukanda pafoni mari inokandwa pafoni. Alright, amai, nyaya yenyu kuti ipere zvakanaka. Ndataura. Inini ndakuda ati manzwa report yamatipa. Tokumbirawo kuti imimi zvamatiudza izvi nhasi ndizvo motinyorerewo pasi. Toda kuti zvinyorwe pasi zvamatiudza izvozvo kuti imimi makapa vanhu zvisiri pamutemo ndizvo? Mapa vanhu zvisiri pamutemo mukanosuma William ndizvo? William ndakamusuma ari William. William ndakamusuma riri ndiye munhu akatoita kuti ndizive, ndiye munhu wandanga ndichishanda naye. Makasumwa na William nezvevana mubhuku menyu here kana kuti makamusuma? Anosuma mambo, anosuma umwe ndiani sabhuku, ndiye anosuma, anosuma mambo anosuma sabhuku here pakupa munda kana sabhuku ndiye anosuma Sabhuku mambo. ndiye anonoudza mambo. Saka iye makaudzwa namambo sei? Mambo ndiye aimberi kweminda iyi. Ndakaenda kunoudza mambo kuti kune mhengekero. Ava vanga vafawo. Ava vafawo. Makanoudza William uyu atofa here izvozvo? Makanosuma mambo William kuti mambo chengeta vafa. Vamanosuma kuti William kuti mune vana vada minda. Aiwa, vana ndaka ndatosuma kudhara asi vasati vapiwa minda. Ndaka ndatosuma minda baba vachiripo. Mbuya lahleka njani bakithi nditaure ndibatsirei. Right. Ndibatsirei ngatibatsirane. Ndinoda kungobvunza hangu mubvunzo mumwe chete. Mati makasuma mambo vana vasati vavaka, vasati mambo vasati vafa, ndizvo? Vana ava vamaisuma mambo ndeve munzvimbo menyu here kana kuti vauyi vakabva kune dzimwe nzvimbo? Vauyi asi nevana venzvimbo varipo. Ndo vamaitaura. Vana venzvimbo ndo vamaitaura. Mambo vasati vafa. Ndo vandoziva ini kuti makabve mati tine vana vari kuda minda. Tichazouya todini? Togara pasi. Ko makazopa sei vanhu vakauya vachibva kwana Gutu, kwaNyashanu, ndo vana venzvimbo yenyu here? Aiwa, kana takupa izvozvo taingopa kuti inini ndakanga ndichiti one ndichida kuti nzvimbo yangu nenosabhuku ndikurewo. Saka ava vakazouya ava havana kusuma mambo. Saka vakauya hamuna kusuma mambo ndizvo makatoanoisa hapana kana mambo. Eh, hapana mambo apa. Makaita zvinhu zvenyu nemusoro wenyu. Aiwa ndozvazvinoreva kamai. Mambo varipo nekuti ndinongosenza kuti ndakanda. Aiwa alright zvamakaita mambo varipo tipeyo ka mapepa acho anoratidza kuti mambo wacho wanga aripo. Kutaura kuti inini kusuma kwandakaita vanhu pamama report writing zvinhu zvacho zvimwe zvese ndakanda kuchengetesa vanhu zvikatsva. Asi ndiripo ka. Handisi kuzvidairira. Alright ambu eh kuti nyaya ipere tingarambe tichirebesa ndizvo eh, imimi mune takubatai nemhosva eh, takubatai nemhosva yekupa vanhu land zvisiri pachi pamutemo pamutemo saka inini chekutanga tokumbirawo mari yedare tokumbira kuti muuye munouya pano tomosainira kuti mari yedare panopera vhiki rino mari yedare toida ndizvo panoperawo mwedzi uno eh, imimi matadzawo asi tinokurangai ndizvo tinokudawo mbudzi 3 matikanganisa eh, mbudzi nhatu makatora ka munoti amai zvamakatoita izvozvo ka ifraud munoziva makatora mari dzevanhu izvozvi vanhu vari kutifonera havana pekugara makatora mari dzevanhu dai tiri vamwe amai tatokubvisai asi takunyarai tikaona kuti ah manje tikabvisa mbuya vedu zvinozobuda here hazviiti saka tati panopera mwedzi uno amai tokumbirawo mbudzi tatu nhatu kudaro mouya nadzo panopera vhiki ratiri kupinda iri tokumbirawo mari yedare kana makuisa vanhu ivavo vakauya kwamuri endai kuna sadunhu manzwisa zvandataura saka chimbondiudzaiwo ndokumbira kuti mutiudze kuti tati order yedu yekupa land inoita sei tiudzei mutsanangure zvandataura ndati kana munhu achipiwa land anoita sei tiudzeiwo Mati kana munhu achipiwa land anofanira kutanga kuzivisa mambo azivisa mambo mambo aiwa handauti mambo tati imimi muri sabhuku ndizvo inini sabhuku eh, ndozivisa sadunhu sadunhu ndizvoka mm. eh, mazivisa sadunhu mubva maita sei tiudzei process yacho tabva pana pana sadunhu sadunhu anoenda onoona tabva pana sadunhu oenda sadunhu yaoenda onoudzawo futi mambo oenda vonoona vese vonoona kuti pane kodzero here vanhu vaya vochizotanga vanhu vaya vanenge vane Chipedzisai kana ta kana vanhu vabva kuna mambo zvoita sei? Mambo vauya tawo mambo indauya ndaona toita sei? Mambo ochiendawo manje kunoona veland. Veland kana kuti tinoenda kune DDC. Tikaenda ku DDC tozoenda ku council. Ku council nokuti tati nyika yedu ino ndeyababa ndizvo. Satina ina nyika ino ndeyababa. Saka chandinogona kungoti ndichingoti ah, baba ah, kune vanhu vauya munharaunda yangu ndofunga kuti vanhu ava vanhu vane vanogona kutotisimudzira asi isusu maitiro atinoita takuenda kukanzuru takunovakumbirira tichiti inini sasabhuku ndabvumira kuti vanhu ava vanoita ndizvo mm. sadunhu tabvumira kuti vanhu vanoita sei mm. vanoita inini samambo ah, ndofunga kuti vanhu ava vanoita sei taakuzomirira kanzuru kanzuru mhinduro yainotipa toita sei topa vanhu topa vanhu ndizvo ka amai mm. aiwa pakanaka maita basa saka huyai amai tati week rino iri parinopera nhasi nhasi date neyani 17 saka musi wa 24 amai munofanira mauya nechi nemari yedare ndizvo mbudzi dzinouya musi wa 31 nokuti makakanganisa makaitira vanhu fraud izvozvi vanhu izvozvisoka havana pekugara nenyaya yemhosva yenyu yamakaita asi isusu tari kuti ah, manje tikabvisa amai vedu zvinozobuda here asi izvozvo amai maunzwa chi mutemo mati mutemo mamusingauzivi ndizvo mm. takurairai zvakanaka uye henyu munyore pano amai makanaka vanhu variko havako eh, izvozvi kana kuine vanhu nekuti hativazivi izvozvi amai aiwa handivabvisi izvi handiti vanhu vakatobviswa kudhara vakatopisirwa hapana munhu aripo vanhu vakatopiswa pakatokana pasisina uye vanhu hamuna wasi munosamba dzekuti mamusati manhingirika togona kuverengera iyi mambo avhunza kuti usabhuku wenyu nderwekupi? Mapindura kuatuswa kunduru kwaMakumbi. Handika. Aita anoti handida kutombosuma vagara mwera. Ndabvumira kuti ndizvo zvamakaitaka. Right. Sabhuku abvumiri kupa vanhu minda asina kudza headman, mambo, DDC, kanzuru isingazivi handiti ka. Sabhuku uye sabhuku abvuma kuti vanhu vaya havana kuuya netsamba. Tikuwirirana ka? Right. Hai sabhuku vakaendawo kwaWilliam ndiko waiti kwakashumwa handiti ka. Asi vanhu handizivi kuti uye hamutombozivi kuti vakatanga kuvaka rini. Ndozvandanyora zvamamutaura. Tinoda kuti musaende zvamuita sei zvamuziva. Saka aita auye nembudzi nhatu nemari yedare mari 24 mbudzi kupera kwemwedzi 30 2025 30 January. Dare musaende zvamanzwisisa mai vangu. Saka ndichasara ndichingoita x ka. Saida zvamunoda mai vangu. Ita kuti muzive zvamunoda. Nyora zita renyu. Nyora zita renyu. Kana nyora zita renyu. Nyora henyu zita renyu. Nyora zita renyu. Nyora zita renyu. Mira tione tongonyadya mune yatingazika tonyora dzatinofunga kadzishune. Ah, vakafunda. Ah, graduate iri. Maita basa mai. Alright, toonana. Alright. Alright vanhu vaMwari handina chandingambotaura. Chandingangotaura ndenge ndiri kuti mbudzi ndiri kunotsvaga idzi. Kanditora kuti dzichava ndinongokurumidza kuuya kuti ndawana dzakati. Aiwa. Munoeri mari. Munozotaura nevanhu vedare. Udzi hadzisi kuti makati noti imimi makaita mhosva. Mhosva yenyu inotogona kutoendesa kumapurisa chaiko. Yakatoenda kumapurisa. Yakakura mhosva yamakaita saka isusu tati musi wa 31 kuda chi mbudzi. Mbudzi. Dziri nhatu. Nhatu. 30 nhatu. So maita basa. Maita Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.